Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamire. Inini Raymond Muori. Ndauyawo pamberi pedare ndichitaurawo nyaya yangu nemakuriro andakaita mushame kwamuri. Ndiri muzukuru akarerwa mushame kwamuri. Vana sekuru vangu Nicholas Muori naRainos Muori. Ndakarerwa musha kwamuri ndiri muzukuru mumai vangu ndivo mavaberekwa. Ndakura zvishoma zvekumakore kuma kuma ndandiri grade 2 ndokubva ndaendeswa kwavakati kumusha kwedu kwagotosa ndichisvika kumusha ikoko ndakaenda nasekuru wangu nicholas mori vakanotitsveta iko ndovati umu ndo mumusha menyu takaita mwedzi mishoma shoma inokwana kuita mina kana mishanu ndokubva kwadzoka zvomunina wavo anonzi linos mori ndokubva adzoka achititora ndokubva vati hamusi mumusha menyu muri vana vemusha medu wekwamori munomu Takatorwa ndokubva tagaramo kuzosvika ndakura. Ndati kurei matambudziko akatanga kutiwira mumusha. Tiri maana sekuru imomo ndo andati vana sekuru onai kurwara nematambudziko andiri kusangana nawo. Matambudziko andaisangana nawo ndichikura aive akafanana nekurasa zvinhu. Ndaingogona ndiine mari muhomwe ndaingona ndisina. Zvaisanzwisika. Vana sekuru vangu vakanditi Rhinos Mori naNicholas Mori ndokubva vanditi aiwa zvichida pamwe sekurerwa kwakaitwa musha muno pamwe zvimwe zvoda kugadzirwa zvakafanira kuti wakarerwa namai vedu itamaredzwa ndakabva ndabvisa mombe ndakaunganidza hama ndokubva ndabvisa mombe yechiredzwa nezvinodiwa pakurerwa kwomunhu kungaarerwa ndabvisa zvese izvi matambudziko akaramba achiitika dambudziko hombe randaisangana naro ndekuti ndaita zvekutenga nekutengesa kumusika wembare saka kutengesa kwandaiita mabhanana nezvese zvekutengesa tengesa izvi zvaingobiwa ndaingokanika ndisina ndobva ndati sekuru onai zvinhu zvangu hazvisi kufamba chii chingadai chiri kuitika sekuru vangu vakanditi iwewe shinga kunamata zvinoita hazvida pamwe baba vako sinzi vakanga vasina kuroora musha munomu unogona kuroorera baba vako ndiwo watova baba chiroorera zvaifanira zvakaitwa nababa vako chiroora roora yaifanira kunge yakabviswa nani nababa vako ndakauya ndokubva ndadeedzera ndokubva ndabvisa mombe yeumai pakabatwa nemunyai pandaroora ndobva ndabvisa mombe yeumai mombe yedanga nezvimwe zvidikidiki zvandakabvisa kwasara zvishoma palesi ndakanga ndapuwa matambudziko akaramba achindiwira hazvina kumira kuzosanganisira ndazowana dambudziko hombe rakazondinetsa nehanzvadzi yangu inonzi shira ari papa uyu anorwara mwana uyu zvekupidiguka achidonha achisanduka sanduka mukusanduka sanduka anoita senyoka achifamba kudaiwo ndine mufananidzo kana dare richizoda ndingariratidza mufananidzo uyo zvakatobva kuitika manje manje apa mwana uyo achiti anokanika kudonha kutanga kuvhumuka sekubudirwa anotanga kutaura asi kubvira kumashure uko mwana uyo aingoti akatanga kurwara anotanga sepfari yaye achibuda mukanwa saka ndaideedza vana sekuru vangu ava nanamai vanin'ina vamai vangu sekuti mai vangu vakashaya baba vangu zvakare vandakanzi ndo baba vangu vakashaya zvakare saka ndanodeedza vana sekuru kuti uyai vana sekuru vangu vanoti iwewe shinga kunamata hakuna kusina matambudziko ramba uchipfugama uchinamata zvinoita saka kusvika ndazoti vana sekuru imwe zvakuita kumwana ina handichazvigoni ndakambosimuka rimwe zuva ndokuenda nasekuru wangu rainosi mori takaenda kwamutare nasekuru wangu raimosi wanditi kuchechi kwedu kunombobatsirwa handei ndakaenda kusekuru wangu rainosi ndokubvuwa svikopumhwa nemuprofita wakanzi imi muri kuziva zvikuitika pamwana nei muine utsinye hwakadai urapisai mwana takadzoka kuno kuharare sekuru vangu hapana chavakazomboita vakangoti zii matambudziko akaramba achingoitika kudaro inini pari zvino ndati kurewo ndakawana ndokubva nda vana vangu ndaroora ndaita vana vairi vese vakaparara vese kusanganisira vana mai vangu nana sekuru vangu vese hapana anoziva pakavigwa mwana vangu ndakavadeedza ndikati sekuru mwana wangu ashaya vakanditi kwira bhazi kwauriko uye unditsanangure kuti mwana wangu ashaya havana kutouya kune pari izvizvi nana mai vangu vese hapana anoziva Zvabva ipapapo matambudziko akaramba achindidaro kusvika ndati kuna sekuru vangu vahombe vamwe vacho vanogara kuno kunyanga vamwe vacho vanogara kuharare saka sekuru vari kuno kumusha ndakavafonera ndikati sekuru kuno kumatambudziko andiinawo haasi kuita vana kusasakana musha mandarerwawo mandakurira chiyambo chamwana vari kungofa sekuru tatadii kumboti timbotsvaga kuti chingava chii chiri kutambudza vanhu sekuru vangu vanonditaura kuti pfugamai munamate kunamata ndobedzi kunopedza zvinhu namatai saka ndazoti sekuru vangu inini zvina zvakundiremera zvakuita pamwana uyu mwana uyu anoti akadonha hanzvadzi yangu iri papa akadonha vanhu vanotiza vanhu vanotozoshinga kubata kana sekujaira kwandaita kuona matambudziko aya ndikuzonganidzawo dzevanhu nekuzotsvaga kuna vanobatsiridza ndo vari kuzoyotanga anenge akatooma zvekunge munhu akatofa akatoti zii zvekuoma chaiko chaiko zviya zviya saka vanouya kuzobatsiridza vari kuzouya vozonamatira ndopaari kuzotanga kutaura ari kuvhumuka achitaura nhau dzemusha matarirwa kusanganisira ari kutaura zita raana sekuru vangu vari papa sekuru rangu Nicholas ari kutaura kuti ndo vandituma ndo vandiudza pano kuvhumuka kune kuchiita mwana achitaura paanenge achivhumuka achitaura mazita ana sekuru vangu aya sekuru vangu vadiki ava Linus Mori vanenge varipo vana mai vangu nhau iyi vanenge varipo zvakare mwana uyo achivhumuka achitaura saka paari kutaura ndichibvunza sekuru vangu vadiki nhai sekuru ndoita sei zvikanzi sa hatina zvatingaitawo nekuti sekuru vadikuru vari kudii vari kuramba ndikati sekuru ka ini zvinhu panapa hazvichandiitiri zera randiri nematambudziko ari kusangana nemwana ini handichamakunda handichamagoni saka ndakasvika pakuti sekuru ini kana zvadai so ini ndaakutsvaga vanondibatsira ndakaenda muhama dzakavapotedza hama dzavo dzavaindita vana mukoma vedu vanin'ina vedu ukaona ava wana ini ndakaenda kwavari ndokubva ndavatsanangura ndikati vakomana zviri kuita mwana nezvikuda asi vana sekuru vangu vari kuramba kuti tifambe tigadzirise chi tigadzirise mwana vana sekuru vangu vakadeedzwa ndokubva vamboita nharo vazouya ndokubva vanditi inini iwe muzukuru chazoita kuti upeterere kuva nevanhu uchitsvaga kuti tibatsirwe chii ndikati sekuru makore mangani ndichitaura pamusoro pematambudziko nekurwara kuri kuita mwana Sekuru vakati aiwa izvo ndezvedu isusu musha medu muno iwe unofanira kuti unofanira kuti kana ta paine zvanetsa unouya tichitaura ndikati sekuru ndine makore mangani zvikanzi ndikati sekuru ini handina zvandichaita vaibva vatomisa vanhu vaya vaiuya veukama vaya vanga vauya kuzodii vati tibatsirane vavamisa vakanzi aa nyaya ndedzemusha medu muno tinogadzirisa saka takazoronga zano vauya kubva kumusha kuenda kuharare takaungana semhuri musha mana kwanogara sekuru vangu vadiki takaronga zano rekufamba asi pavakafonderwa sekuru vachiuya kubva kumusha kuti vauye kuharare timboita zvekufamba sekuru vangu vakadaidzira kuti matambudziko ese hapana munhu asimana matambudziko kana paine zviri kukunetsa iwe zvanyanya kunetsa wanyanya kutambudzika nei huya kumusha kunoku ndinamati ndikuendere pachikuwa ndikukumbirire nekuti nyaya yekukumbirira ndoiziva huya kumusha ndikukumbirire pachikuwa pamwe inyaya yekuti uda kuda zvinhu zvakugadziswa kuchivanhu ndikati sekuru nhasi maakuti zvekukumbira imi muri munamati maakutaura zvekukumbira ndiye kumusha mukumbirire muri munamati ndiri ndega sei zvikanzi aiwa iwe huya kuno kana chikwira kuno kuye uone mukadzi munyowani mudiki wandakaroora manje manje uone mukadzi wangu uite madanana mbuya ndokuti matambudziko akapere pamwe zviita kukurwadza kana matambudziko inyaya yekuti hausi kuya uchiona mbuya vadiki vanyowani vandiinavo sekuru vakapinda munzira ndakutumira mari yebhazi zvakuita kuita kunge zvekuvakumbira kumbira nekuti sekuru vangu vadiki vaiye kuharare ndaive navo ndichiti sekuru mbotauraiwo nemukoma zviita pamwe angauya matambudziko andinawo anyanya sekuru vakazosvika vakoti aiwa kurai chikumirai mari yebhazi Ndakavatumira mari yebhasi sekuru ndokubva vauya. Vauya kuHarare takasvika nguva yavaifamba vachiuya kuHarare sekuru vangu vadiki vakabva vafonera muprofita kunonamata hanzvadzi yavo kunombenge kuine kudhuze kunombenge kuine hanzvadzi yangu inorwara iyi vachibva auya. Muprofita yauya asati atanga kutaura nhau yemusha sekuru vasvika vasati vatanga kutaura nhau dzemusha vanhu vakabvunza panyama zvisina kuti muprofita anga anzi ngaachitaura nhau yechi nhau iripo kumweya sekuru vangu ana sekuru vangu vakabvunza kuti chii chiri kumbonyatsoitika pamwana uyu kuti mubatsiridzi Batsiridzi akataura akati mwana uyu panyaya dzese dziri kuitika dziri kutaurwa nenyaya yemusha maakarerwa ndo mune nyaya dzese right muprofita abvunzwa kunzi nyaya dziri kunyatsofamba sei muprofita akati muri kungotaura kunzi mune chivanhu chemusha chivanhu chemusha chiri pamwana uyu ndo chiri kutambudza chiri kutambudza mwana uyu zviri kunzi dai mambodii dai mambofamba naye mambomubatsira right zvadaro manje takati isusu mubatsiridzi zvaataura ndizvozvo ngatichinamatai vanhu takawirira ndobva tanamata mhepo yandobva yabuda iri zviri kuitika pamwana uyu zvekudonha nekubuda furo achitaura mazita evanhu akaita zvimwe chete izvo ndokubva adonha bva atanga kutaura akatanga kutaura chinja akatanga kuita mhepo yakatanga kubuda kuya yemukadzi wasekuru vangu vakuru vanova nicolas mumwe yakatanga kubuda ichibva yatanga kutsanangura mafiro akaita mukadzi iyeye mumusha imomo wasekuru vangu nenhoroondo mhepo iyi yakatsanangura nhoroondo yese yakaitika pamwana uyu neni ini nehanzvadzi nehanzvadzi kuti zvakafamba sei kuti zvisvike patiri panapa zvese izvi zvakarekodwa sekuru vangu vanayo audio kana dare razoda vari kunzwa audio iripo vatsanangura izvozvo nezvakaitika zvese isi takati akwete nhau iyi hatingaitori nekuti muprofiti pamwe ari kuzivikanwa nedare ari kuzivikanwa nefemili isusu ngatichiregai kuwe ngatichifambai nhasi somusi wesande ngatifambei tipedze nyika yese tinyatsonzwa kuti dambudziko riri papi Zvechiva takawirirana semhuri yaiye makaminana mai vangu nana sekuru vangu vese vakanga varimo. Vana hama dziya dzatakanga taridza dziya dzakanga dzamiswa kuuya dzakanga dzisina kuuya. Ndokubva tasimuka paipai bva taenda. Takango hapana kwatakaenda hapana kana mushe takanga achikuziva. Tasvika ipapa muprofiti wekutanga watakasvikira akasvika akati imimi varume muri two imimi musha menyu ndikuona mune nhau irimo asi musha menyu muri vairi imimi pakati penyu muri vairi ndikuona varume muri vairi ainongodzira sekuru vana sekuru vangu vese vari vairi. Zvikanzi, ha, ndikuona musina kuchena maoko enyu. Pane akamboita zvokubata mushonga here kana zvokuenda mudzin'anga? Vanasekuru vangu vese vairi vairi vaisimudza maoko achiti musha wen'anga hatiuzivi, pamba pedu hapasati pambodzika n'anga. Ndozvaitaura vanasekuru vangu ava vari vairi. Ha, murume aibva ati, ha, varume muri kungandirambira henyu kasi ndikuona maoko enyu mese akadi akasviba. Zvikanzi pakati penyu varume muri vairi kwakambopuwa kana mushonga welaki mumaoko make akambozora mushonga welaki. Vanasekuru vangu vese vari vairi vaisimudza maoko achiti hatisati tambopinda pan'anga, musha wen'anga hatiuzivi. Muprofita akaendera mberi akati, inini ndiri kuona kuti nyaya iri kuitika panapa mukundirambira nyaya yandiri kutaura nezvayo. Akataura nyaya dzakawanda akati musha menyu imi mune nyaya yemushonga watambudza vanasikana nevanakomana kutaura kuno inini ndiri kutaura muri muri vairi kana muchiti hamuna chamunoziva. Akabva akabva ati pane zvatakaita patakanga tiri pacho pasangano pake panext pacho pakanga paine rimwe sangano rakanga riripo. Muprofiti akabva amisa kombi yaidarika nechekukurutivi kwesangano rake. Aibva ati baba ndikumbira mumirepo. Amirapo baba vamirapo. Vakabva ati baba ndiri kukumbira mhuri yandiinayo iyi. Ndine nhau yandiinayo nayo asi haisi kundijekera vanhu vari kuratidza kuti havasi kutaura zvinobatika vari kuramba. Ndiri kukumbira muende nemhuri iyi apo munoibatsira. Saka imi mhuri chisimukai musimukai mese mada muende pane mubatsiridzi munzwe kuti nyaya yandakuudzai imimi nenyaya yamuri kunzwa ko yakasiyana here. Ichokwadi dare takasimuka apo ndokubva taenda pamuprofiti yakanga chii chidanho. Vataenda pachidanho yava tanosvikogarapo. Muprofiti achisvika akasvika kuti pakabatwa nevanhu vari pakabva tokanganiswa. Zvikanzi imi ndokumbira imi musimuke. Akabva atanga kutsanangura zvatsanangurwa kwatabva ndo zvimwe chete zvakasvikotsanangurwa nemuprofiti akazoendera mberi akati musha menyu kuti mundinzwise kuti nyaya yandikutaura ndeyechokwadi musha menyu mune hurombwa. Inyaya yekuti muchikura imi muchiri vana vadiki mese musha menyu makamboya n'anga. N'anga yakauya musha menyu yakasvikovaka kamba kehuswa kakakadei yakatsanangura kamavakirwo akaitwa kamba ikako nepakanga kari. Vanasekuru vangu vese vari tuwa isimudza maoko vachiti musha medu hamuna kubvira mauya n'anga, musha medu hamuna kubvira maoko akamba kakati. Ini ndikati pamusoro yemudzidzisi, pamusoro yemuprofiti, nyaya yamukutaura ini ndinoiziva ndaandaberekwa ndaandakura. Muimba iyoyo yakanga iri pakati yakavaka yakadai pakagadzikwa sekuru vangu ava Linus Mori na nehanzvadzi yavo yainzi Rhoda Mori zvikagadzikwa pabonde pa nen'anga iyoyo vakachekwa nyora ndakanga ndiripo inini. Zvikanzi nasekuru vangu vakuru, hoo nyaya yavatsanangura muzukuru ndaiziva. Zvokwadi musha mene makambuya chi. Ndikati saka ini kuramba chi sekuru kana musha makauya chi. Makauya n'anga ikacheka chi, ikacheka vanhu nyora pana mukagadzikwa paro pasaimba yakadai. Vakatozondidhaira vachidhora chi yanga yakavakirwa yakaita sani. Ndikati sekuru ndo nyaya iri kutaurwa nemubatsiridzi musairambe sekuru tibatsirike. Profita yakati nyaya iyoyo yandiri kutaura ndiyoyo musha menyu maka mune hurombwa hwakanga hurimo. Hurombwa iyoyo hurimo hwakushandwa nemumwe munhu mupenyu aripo nhasi. Muprofita yakaendera mberi akati nyoka iyoyo tsvimbo iyoyo yemusha iyoyo yakushandiswa nhasi nemunhu mupenyu aripo. Musha menyu mune tsvimbo yemusha. Pakafa baba venyu munhu akasirwa tsvimbo yemusha ndiani? Munhu akasirwa achinzi ndiani akasirwa zvinhu zvemusha ndiani? Vanasekuru vangu vese vaiva vaisimudza maoko vachiti hapana munhu akambosirwa tsvimbo. Baba pavakafa vakapisa zvinhu zvavo zvese vanga vakunamata zvinhu zvavo zvese zvakapiswa vakasara vasina chii vasina njani haisiri vanamata zvikanzi muri kundirambira henyu vana baba asi musha menyu pane munhu akasirwa tsvimbo munhu iyeye ane tsvimbo iyoyo ndiye ane matambudziko ane vana vese kusanangudzira nhasi matambudziko andiri kutaura inini munomati nyaya pavana mabereko asi nevana vaberekwa nevanasikana ndovane matambudziko kusanga ese andi kutaura nezvayoyo muprofiti iye akati right tsvimbo iyoyo kuti muzvizive kuti munhu ane tsvimbo iyoyo iri kushandiswa nemunhu kutaura kuno kuizvezvi kana muine vana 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 vevanasikana havana varume havagari nevarume kana kuri hapana chinhu chavanobata chinoendeka izvezvi vaibva vatendeka hanzvadzi yangu iri papa nekuti tichibva kumba takataurirana kuti hapana kana munhu ari kuzombotaura nezvekuti uyu ndiani uyu ndiani kwamuprofiti nyaya yatiri kumbonotaura chete isu ndeyekutaura bedzi kuti muprofiti atibatsiri matambudziko atina afembere zvatafambira Zvino muprofita akatendeka hanzvadzi yangu zvikanzi uyu mwana ari kurwara pari uyu haana kana nguva anenge ashaya mwana uyu nyaya iri kutambudza mwana ndiyo nyaya yetsvimbo imwe chete yandiri kutaura nezvayo vasekuru vangu vese vaingoti isusu hatina zve baba vakangofa hapana zvatinomboziva zvikanzi kuti muzvizive kuti munhu ari kushandisa tsvimbo yemusha iyo yandiri kutaura nezvayo tara kunoku yasanduka isiri tsvimbo yanyoka ndiye ari kukonzesa matambudziko ese aya mese mufamily sefamily mese muri kurota nyoka tsvimbo yamuri kutaura nezvayo yanyoka muri kurota nyoka pane asi kurota nyoka iyi vanhu vese vaipo vakadaidzira vakati tanzwa nekurota nyoka yemusha hatiziva kuti nyoka rudzii zvikanzi ndo nyimwe chini yamukutaura ndikutaura nezvayamuramba iyi zvikanzi nemuprofiti endei munoungana hama mutsvage mari yefiyo kuti ndikwanise kuenda musha menyu tinobata nyoka asi kana muti imimi hamusi kuziva nyaya yetsvimbo yandikutaura nyaya yehurombwa yandikutaura hamusi kuiziva izvozvo izvi munhu ari kushandisa tsvimbo iyi kuti mumuzive kana achienda kuchechi anenge ari muprofiti kana achienda achinzi anoita zvekunamata anenge ari muprofiti munhu ane tsvimbo kuti muzive kuti munhu ane tsvimbo yemuprofiti kusanganisira izvo nhasi uno sekuru vangu inini Nicholas Muro muprofiti ired garment ired bareta kuchechi kwavo. Zvikanzi nemuprofiti endai endai munoungana vanhu murangane muiti takasimuka zvese tese ndobva tasimuka vataenda kuchi vataenda kumba vatanorangana. Zvikanzi nana sekuru wangu muzukuru iwe chigadzira udi utore nhamba dzemuprofiti utaure naye kuti kuti kana takuti takuzouya kumushaka tikunanzima takuzouya kumusha hatizonetsi kumubata. Zvadaro ipapapo inini semuzukuru ndakati kunana sekuru iyi nyaya iyi haichaiti kuti ini sekuru ndipuwe nhamba dzemuprofiti nekuti zvichida ndine dambudziko kana ndakuzofonera fonera vanhu kuti nditi vanhu we mari mari yeye yatarangana yeye vanhu vanozoti wakuda kuti mhanyisa nekuti ndione chi ndione dambudziko mama dii sekuru kuisa umwe munhu asiri inini ari padambudziko tukanana sekuru kwete tisakupa tisu vanhu vakuru takupa chi takupa basa utirambiri isu tisakuudza zvekuita tika zvakanaka sekuru hazvina kuita mazuva mairi ndakatanga kurwara ini ndakatanga kutemwa nemusoro vandafonera sekuru vangu vanogara kuharare lines ndikati sekuru inini panapa handisunzwa mushe muri free here sekuru mundiperekedzewo kuwatakabva kuya kuchechi kwekuya ndimbononamatira uchida pamwe chii handisi kuziva kuti chii ndiri kurwara kana sekuru ini handipo asi iyo chienda kana wane zvawanzwa zviri maringe nenyaya yedu iyi wodi wotitsanangurira ndakasimuka paya paya ini ndinogara kuchitimbu ndakasimuka paya ndokuenda kumbari kwatakatawanike taenda koko tasvika kuya kuya ndakasvikosangana nasekuru wangu wangu achiti havapo vandasvikosangana nawo murengi muya muya murengi munoshanda mumwe munin'ina wangu vandasvika wangu vandasangana nasekuru takangoita mahoki panzvimbo nda sekuru hama ndaita zvakanaka asi hamuna kuzoenda kwamakuda kuenda ndikachitodii ngatibva ndatoenda sekuru handisunzwa zvakanaka zvikanzi nasekuru kwete ini ndiri kumboenda kutaundi enda hako kana mine zvaunenge wanzwa unodii unondiudza ndakasimuka ro ndokubva ndaenda kwandaiva nobatsirwa ndakasvika vanhu vaya vaya masuwe vanoita zvemarwendo zuva rechishanu vakanga vasipo wani kwavanga vaita rwendo rwekuenda handina kutozosvika ndakasvika pasina vanhu vandatonotsvaga uko kwandakanonamatao ndibatsire nekuti sekuti ndakanga ndisingazi zvakanaka ndadzoka kumanheru ndakafonera sekuru ndikati sekuru vanhu vaya ndavashaiwa vanga vasiko asi ndazongotsvaga uko kwandangonamatirwa hangu asi izvo ndakunzwa zvichi zvinya zvikanzi haurei zvakanaka mazuva aifamba takatapanana 2 weeks chete mushure menge tabva kumuprofiti takatangopanana 2 weeks chete kuti tobva tadii tobva tadzika kumusha nemubatsiridzi wedu tinobatsirwa. Right, 2 weeks pasara mazuva anenge mairi sekuru vangu anonzi Nicholas Mori vanogara kuno kumusha kunyanga kunoku vanga vakabva vakwira bhazi ndokubva vadzokera chi kuHarare. Vadzokera kuHarare vakaenda kunoona mumwe munin'ina wangu mwana wamainini wangu vanogara kuHarare vasvika mumba vabva vamuudza zvikanzi iwewe usataurire kuti ndauya chi ndauya kuno because angandinetsera nyaya yechi nyaya yekumusha iyi angandinetsera nyaya yemaprofiti ndisamuudze ndadi ndauya kuno nyaya yakunga wafambira ndichiudzwa nemunin'ina ndonzi vakunga wafambira kunoona nasisi wavo vakuru vanoona ndiwo mai vangu vandasara musara kwavana varipo vanga vafambira kuti vanoonana kuti chi ngatimisei nyaya here yemuzukuru iyi because nyaya here yemuzukuru iyi isusu hatisi kuda zvemuprofiti chi hatisa zvavabatsiridzi kumba kwedu. Alright, Ray. Ndaizwa pepo. Ndaizwa. Saka iwe unoda kuti ubatsire sei? Ndinotenda mambo, chikumbiro changu ndechekuti vana sekuru vangu vandirapisewo nehanzvadzi yangu, tatambura mambo. Okay. Right, sekuru Ray. Asimuka. Ndanga mazwa nyaya yataurwa nemuzukuru iyi. Hongu changamire. Munoiziva handiti? Hongu changamire. Munoiziva. Saka muri kuitei nazvo? Nyaya yataurwa nemuzukuru ndinoiziva asi handina kuramba kumubatsira. Asi ari kugadzira nyaya kuti iite valid. Sei ndichiti handina kuramba kumubatsira changamire? Kukura kwakaita mwana, nhoroondo yake yaataura kwese, hongu ndizvo. Auya mumusha akabvisa maredzo ake sekutaura kwaari kuita zvomene. Apedza kubvisa maredzo ake akati ndatsvaga dzinza rangu ana sekuru, hatina kumufosa. Akaenda akanouya nababa vake Nicholas Muhori. Akaenda akanouya nababa vake vachiuya kuzobvisa, vakabvisa mombe yemukono wedanga nemombe yaamai chete. Zvezvidiki zvaari kutaura izvi aiwa kwete, hakuna zvinhu zvakadaro nekuti takati uri mwana waakuroora pachidanho chababa vako, ende munhu aifanira kuchaja zviduku zvese ndibaba vakafa pasina. Isusu chatingagone tinongoda zviiri zvine honzwa chete zvinoti mombe yeumai nemukono wedanga, ndo chete zvatakatora kumwana uyu ari pamwe chete nababa vake. Baba vacho vapedza tikati right mukwasha, hatingati zvinhu zvese zvatatoba tazviita nhasi. Zvomoita imi muchidzokerai monozivisa vamwe kumusha kuti tatambirwa mumusha mekwamuri muna mukoma wedu akabereka vana imomo, handiti? Asi pavana venyu pane musikana paakabvisa mombe dzake dzaanoreva idzi, musikana uyu akanga atoroorwa mumusha medu isusu. Mwana uyu kune munhu akanga amutora, asi munhu uyu zvaakanga amutora akauya munhu iyeye achida kuzobvisa pfuma, ndobva tatambira pfuma isusu sana sekuru nekuti muzukuru uyu tatisina kana kuti direction yekuti tokutsvaga ipapi. Asi pfuma yatakatambira takatambira zviduku zvepakutanga zvese, maintroduction fee akauya, maintroduction fee akauya, kwakauya mari inokwana kuita $437, ndo mari yakauya nemukwasha wenyu. Saka mukwasha wenyu auya, imimi kana maenda isusu tichauya tozogara pasi takukusarenderai mukwasha wenyu. Ndo zvatakawirirana nemukwasha wedu baba vemukomana. Ndobva vaenda, kuenda kwavakaita hatina kana kuzombovaona kana kumba kana kuzofona kana kudii, hapana akaona umwe, ndofunga for almost 5 to 6 years. Takazofonerwa kunzi muzukuru ari kurwara. Tafonerwa kunzi muzukuru ari kurwara, ndakasumuka ini nehama dzangu dzese kusanganisira munin'ina wangu nehanzvadzi yangu iyi neimwe yacho mai vacho vakuru. Takaendako tikasvika mumusha mekwaGotosa munova ndo makaberekwa mukomana uyu. Atauya tanzwa kuti mwana ari kurwara, ari kuita sei? Zvikanzi ari kuita zvekudonha. Saka muri kumboita sei? Zvikanzi tiri kungoita zvekunamata tichiita sei sei. Zvakanaka. Takagara tiri ipapo musweri wese kusvikira zuva ruvira. Zuva rakuvira inini sababa ndikati ndiri kusiya mai vanova ndosara pavana mai vakuru, ndiri kuvasiya pano. Vakaita 3 weeks vachigara pamwe chete vachibatsirana kupepa chi mwana. Vakazobvawo ipapo vachiti zvinenge zvaanani. Kubva ipapo ndobva zvati zii. Akazofona mukomana uyu ndofunga 2 months dzapfuura sekusvikai kuno zvedi akafona achishandisa nhamba dzevamwe vatinoti baba munini veextended family. Ndobva ndamurambira ndikati aiwa muzukuru, iwe wane nguva yakareba tisingaonani, kana waakudzoka hauyi nekuextended family, unouya direct nekuti uri wemumusha muno. Ndobva shuwa akaita izvozvo, akauya akandidaidza ndikaenda zvedi shuwa zvaari kutaura, akatumira mari yake yebhazi ndikasvika kuHarare. Ndasvika, chii chanetsa muzukuru? Zvanzi sekuru ndoda timbofamba. Inini ndakamubvunza kuti muzukuru hona iwewe hatingatangi tangofamba, chekutanga ngatimbobvunzanai pamararamiro, nekuti nyaya yekufamba ine dambudziko rekuti vaprofita vako mazuva ano vamwe vacho vanogona kutirwisanisa kana kutaura zvisipo zvisiri zvose zvatiri kufambira. Isu pachedu hatina chatiri kumboziva here kana chatiri kufungidzira kuti chingangokonzera, handiti manzo? Ndo pakaita argument yedu. Ndamubvunza muzukuru wangu akati ini handina kana chandikuziva kunze kwekuti imi kana muchitoziva. Ini ndobva ndamuti hona muzukuru, iwewe pawakadzokeswa rwepiri mumusha mekwaMori munova musirimo mawakaberekwa, mbuya vako nasekuru vakanga vati murume akaberekesa mwana wedu haana kana chakatipa kana chakaita sei, saka vana ava tarera kusvikira vakura, vana baba vavo vakasvika pakufa muri mumusha. Pamwe dzimwe nguva vakuru vemusha vanga vasingadi kuti ubude mumusha muzukuru. Ende chokwadi ndechekuti mai vakafa 2015, 2014 vaapa serious. Mai vakati vanangu, muzukuru anonzi Ray uyu kana achinge azoda kuroora nekuda hama dzake handina kudziona pano, munomupa gondiwa riri kwekupedzisira kwemunda ndokwanovakira musha wake, munomupa ovakira ipapo. Kana azotsvagawo hama dzake otsvaga, asi ini ndoda ndimusina nekuti kana ndikafa ndisina kusiya ndagova nhaka iyi, mwana anozosara akanetseka. Ndo mashoko andakamutaura kuti muzukuru hona paari kuti sekuru vakati dai wauya kumba ishoko rechokwadi, but paari kuzoritaura pacho hapasipo. Ndakamuti muzukuru, iwe waigara uchizikanwa mumusha, uchigara wakauya mumusha semuzukuru wemumusha, zvaifadza vakaenda. Saka wadii kumbodzoka izvino wane almost 5 to 7 years usingadzoki, wadii kumbodzoka mumusha ezvino kuna ana mbuya vanyowani uchisvika vachiziva kuti ndiye muzukuru anonzi Rei. Wasvika iwewe dzimwe nguva vari pasi kana vari vari kukonzera maproblems, pamwe zvinogona kungochinja tisina kana kwatambofamba. Muzukuru wangu anoti kwete sekuru ngatifambe. Ndobva ndonoti aiwa hazvina kushata. Munin'ina wangu anoti mukoma, mukaramba kufamba imimi vanhu ava vanoti imimi mune zvamunoziva, nekuda kwekuti kumashure baba vachifa inini ndichisiya ndatsidzwa kunzi ndiro baba vemusha. Ndakaudza mhuri yese yakamwana nevazukuru kuti baba vangu inini ndakapinda muchechi 1985, vakasvika pakufa vaa muchechi yandikutonamatawo ini. Baba vangu vanoziva kuti ini handiendi kun'anga, handisei nababa vacho vakatozoguma vanditeerawo. Saka hanzvadzi vanin'ina nevazukuru, ani nani anenge azosangana nedambudziko kwaari rinoda zvechivanhu, please musazouya henyu pano nekuti ini handidi kubvuswa muchinamato changu. Anenge aona zvaaona, namatai muri ikoko. Ndo slogan yangu yandakavapa musi wandakatsidzwa kunzi ndiwe waababa musi wakafa baba. Pakutsidzwa handina chandakapuwa changamire. Baba vangu vakafa vaakunamata, vaive netsvimbo yemusha zvedi yavaive nayo vasati vaakunamata, yerudzi rwetsvimbo dzechivanhu dzedu. Asi panguva yavakati vaakuuya kuchechi, tsvimbo iyo yakapiswa nevapostori. Ndo shoko rakanobuda pamuporofita paritaurwa nemukomana uyu. Muporofita haana kutaura nyaya yekuti vana baba vairi ava vakasviba. Ndo pandiri kukonana nemuzukuru wangu. Muporofita akati mumusha menyu makasviba nekuda kwekuti tsvimbo dzaishanda nababa venyu, mapisirwo adzakaitwa vapostori avakakanganisa mapisiro. Zvinhu zvaishanda muchivanhu kana zvakupiswa zvine minamato yazvoda kutsidzwa nazvo kuti zvirege kuzobackfire kumhuri. Zvakanaka, chiendai motaurirana, ndiuye ndizogadzire zvinhu izvozvo. Ndobva tawirirana shuwa, tikapa muzukuru wedu go ahead yekuti chitora madigits emunhu iyeye tishande pamwe chete naye. Pasina 2 days muzukuru uyu akazonzwa akufonera ava achiti ndinoda kudzokera ikoko. Ava vanondifonera ndiri kumusha kunyanga. Mukoma, inini ndiri worried kuti isusu taenda kunoshandirwa semhuri tikatsidzirana nemunhu kuti anozoshanda basa pamusha semhuri, but muzukuru ari kukumbira kuda kuenda ikoko ega. Why patambonoshandirwa iwe wozoenda wega? Tinozogutsikana here kana ouya? Mhinduro yangu yandakapindura kunina akati haiwa, no problem, kana paine chero zvakataurwa hazvina akabatwa pakati pedu, ndezvaana baba shamwari, regera munhu aite sei auye. Ndobva tawirirana. Ndaenda kumusha, ndakataura natete vangu vamungoona vari papa, ndogara navo kumusha. Hanzvadzi, takanofambira dambudziko remwana wenyu uya rekurwara. Tafambira dambudziko iroro, kwakanzi kuuye munhu ari kuda 360 yekuti auye kuzoshanda basa iroro. Tapedzerana ipapo, tete vangu ava vanonamata chechi yeJohani Masowe. Tete vanoti mukoma 360 inobvepi? Hatiikwanisi, hatinoda kana mari yacho. Madii kungoti muprofita zvaakataura nyaya inonzi kutonhodza nekuita sei kwese kuno masowe ingori kuno, taurai nemuzukuru wenyu. Vanhu vangotsvaga mari yebhazi chete yekubva Harare, vouya mumusha, vauya mumusha tobva tangobatana toenda pamasowe, tongonoti munhu waMwari, isusu takabatirwa dare rekuti baba vedu zvinhu zvavaishandisa hazvina kusa zvakanaka, tigadzirirewo minamato inotonhodza zvirege kubekifaya kumhuri. Ndobva ndafonera uyu kuti ndozano rauya natete, uyu akati aiwa zano iroro rakanaka. Ndobva audza uyu muzukuru kuti ndozvapo. Muzukuru akagumbuka changadii kuti maakuzochinja sei isu takambowirirana. Tikati no, tatarisa macosts. Muzukuru akati aiwa, kana zvakadaro ndingapinda hangu pacost yacho ndiri inini ndega. Inini nemunin'ina wangu ndobva taona kuti ha, why muzukuru ari kumboramba akaita pressure yekuda kuti munhu auye mumusha. Zvemazuva ano vaporofita vemazuva ano pamwe muzukuru ane zvaakatotigadzirira zvekuti muporofita yacho anouya kusvika kubudisa kana garwe mukati memba otaura pira achitogara panapa raa rakazodai rakazodai. Why ari kumboda kuramba akashingirira nemunhu uyu? Iyo masowe iri imwe chete sematauro akaitwa namai vacho. Ndobva tati aiwa muzukuru kana akuda izvozvo ngatichimuudzai kuti chienda unotora vabereki vako. Musi wamunouya nemuporofita iyeye mobva mauya iwe nevabereki vako kuitira kuti kana zvichigezwa vabereki vako vobva vaziva kuti zvazvitirwadza pamwana wedu uyu ndezvekwaana tezvara, vana tezvara kwavo vageza, kana paine zvinozosara zvinosara zvaa zvababa. Ndobva tamufonera tichimuudza izvozvo, akati vabereki vangu maakuvadavei handitika. Pasina 1 week ndopatakaona shoko raakubva kwasabhuku kunzi kwamuri masungwa. Tichisvika kwasabhuku changamire yazeta kuti tisvike kuno yaigona kuperera kwasabhuku kuti garai pasi nemuzukuru, but uyu ndobva akatanga kuburitsa shoko rekuti muprofita wekuHarare akati sekuru ava vanoshanda ne tsvimbo dzaive pana baba ndo dzakuprofita nasekuru ava, kureva inini ndiri muprofita kuchechi kwangu, tsvimbo idzodzo ndo dzakushanda sechiprofita. Argument iyo ndo yakasvika pakuti titi kana zvaa zvekupumhana, sabhuku akati iyi handichaigoni yakuda madzishe. Ndo zvakaita tisunge tichienda kwachangamire. Nhau yaakunetsa changamire ndeyekuti nhasi pano ini ndauya even nezvese zvandinoshandisa kuchechi, ndiri kukumbirawo kuti n'anga dzachangamire dzivhure pese panovhurwa changamire kuti tsvimbo yababa ndizvo here kuti iri kushanda pachiprofita chandiri kushanda nacho ini. Ndo patakakonana nemuzukuru chete, kwete kuti takaramba kumubatsira changamire. Ndatenda. Vanhu ava vanogara neni ishe wavo. Mukomana uyu anonzi Ray uyu achitsanangura unombotangira pakaimba kanzi kamba kamba kakaiswa pakati pedzimba dzavo dziri two. Ndakavabvunza wakada kutomboramba varume ava vana sekuru vacho, ndikavabvunza ndikati ko imi ko imba izva yakavakirwa ani baba wenyu ari kufamba sei? N'anga yakauya ichicheka nyora baba wenyu akanga audza hama dzake, akaudza hama dzake rekubhohera zvanawana babawo. Aiwa, baba wedu akazoudza after vakakamba. Ndikati saka hama dzababa wenyu dzaiuya sei pawakaimba kudhara? Handitika zvichera kuti vaigona kungosvika mukaumba umu baba wenyu matopedza kurumberera hama dzenyu kudhara. Tabva ipapo, ndikupa this in brief. Tabva ipapo ndakavabvunza varume ava ndikati imimi baba muori imimi uyu akati sekuru avo ari pane ane jacket regreen wakabatwa vachinzi vane mafuta eshumba. Ndakavabvunza vakaseka. Ndakati saka mafuta eshumba muda ndokushidzira ana ani baba ivi? Wabva waseka vanondipindura ba. Ndakati alright. Ko imi baba tsvimbo iyi kutaurwa kuti makapiwa setsvimbo yemukomana mukuru musha, makaipiwa sei? Baba vangu vokuti ataa kunamata tese, asi tsvimbo yakasara pamusha ichinzi ndiye mukomana mukuru anochengeta musha. Wo sekuru ava iyo Nicholas ava ndobva wanzi neuyo wakaenda kuMozambique. Ndikati sekuru wakaenda kuMozambique, zvikanzi hongu. Ndikati mutori havana kuda kundipindura. Zvichireva kuti here vakaenda kuMozambique vachinogadzira tsvimbo iyeyi kuti vachiite chiprofita naye, havana kuda kundipindura. Ndikati alright, musikana uyu iwe sekuru makaisa muzukuru wenyu mimi kuna baba wako asvikuona mudiki. Kana uchiti iwewe pfuma wakazotora musikana baba wacho mwanasikana muchitambira pfuma yenyu uya apo akura makadii kupa mwanasikana mwanakomana pfuma yababa wake iye akakubhadhara pfuma yeumai bhuru rababa umbe umai makatambira here zvikanzi hongu ndikati okay saka pfuma uyu musikana uyu makaichajamu hanzi wakaichaja kuharare kuma 12 usiku makadidza kwashe kuma 12 usiku kubva kuglenview kuya kumbare kunotambira pfuma yeusiku pfuma 437 dollars ndikavati maichaja pfuma pakati peusiku nemhaka yei yemukwasha asi wenyu mukwasha ndiye uyu mukomana nemhuri yake because vakava muratidza kushaka baba wake kudhara aifanira kuenda mushaka baba kutaura vabereki wake bada baba okay even wacho akafa asi ana mabrothers ababa wake aifanira iye ndiye ari consultant kune family yake kwete imimi kutsvaga mukwasha uyu baba mukomana wadini saka imimi wana mori ndiri kuda 437 dollars musi wa 27 this month because makadya pfuma isi yenyu uyu mukomana otora pfuma oendesa kumusha kwana baba wake otora wana baba hanzvadzi yangu yakaroorwa baba muora nixon avo takawirirana ndikati baba imuta mhamuzi mamuprofita imii zveshuwa mudzimai wakafa avo baba vakada nokukuzva howe murwizi wekuesa kuenda kuchera unonzi nyamombe ndobva wabata inonzi chikwe hunga kadiki diki so asi vakabva vabhura dzosera da kakaunga kandina basa akuna kobaka mukubata howe nemanetsi nemachira ndakavabvudza dzimai yakaitwa so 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 imimi asi after that harina kana 3 days 4 days abva atofa Dzimai wababa iwe akafira muclinic hospital atobva kunokuudza hoiyo hoidzodzi ndakati muzukuru wenyu kana akuti sekuru makana sekuru makaromba kana kuti nyoka uyu musikana ane mascales aanawo anoda kunge muti iyo pictures andakaona pafoni pawakomana mukavhurwa mimi musikana zvaari right apa nekuti anozonyongoka kumwe nyoka ndaka angada kutomboita pamupango vanonzi ah vanosanotiza padare panapa kana kana zvatanga ngati ano iyi nyaya ika iyi inini panapa handifunga ndokamboisisa kuna changamire kana paine vanozobatsira kwachangamire ndobva ndafona kuna sabhuku Wanda ndikatikumbira mubhuke dare redu ruye kuno kuitira kuti tibatsirwe vanhu ava hanzvadzi nehanzvadzidzo waona kubatsirwa waziva kuti sekuru vawawo ndivo vakaromba here kuti vakaenda kumozambique kuti waite profita majohani nguo tsvuku mazinzwa wered bare ndoprofita nguo tsvuku ndokunonzi kushandisa chinhu saka ndachikumbira chakamira kana zvichiita kana mapedza dare renyu kana kuti pamuchapa chanziwo here kana varipo vanobatsira itai kuti wabatsirwe tinzwisise kuti ndezvipi wozodzoke mudare maita maresults maita basa eh, nyaya yenyu kwatiri kuona sekuru andikazi muri ready bareta Wangu changamire. Muri ready bareta Wangu changamire. Zvemashuwa shuwa. Wangu changamire. Izvo. Pete moko, dzikisai moko. Saka sei mutadza kuona kuti chinetsa vacho? Handina chandatadza kuona changamire. Saka chititaurira chinetsa. Ndakati kuvana ngavauye titaure. Titsvage kuti chii chiri kunetsa. Alright, no wana wana wakashaka zvee ndiri pano nhasi. Chititaura tizwe. Iya, zvinhu ari kuuya nazvo. Changamire wangu. Rigari yauya nayo. Changamire wangu. Right, saka N'anga haizvirapi. Ndokumbirawo kuti dare renyu changamire iyo rindibatsire. uzvirapa ba. Yes. Unoda kurapa muzukuru. Handi ndizvo. Ungati wazvirapa here? Argument yangu changamire ndeyekuti muzukuru ari kutoti ndakaromba. Saka ndinobatsira sei? Ah, ah, izwa sekuru. Tati sekuru. Iwe obviously nyangwe uri kumba kwako iwe. Matare akatokurakidza kuti chikunetsa pamuzukuru ndechakati. Handiti. Ndiri kumboti pane zvawakarakidzwa izvozvo. Chimboti de timbozwe kuti chiri kunetsa ndechakati. Handiti. Mazopedza manje. Tochizoenda kunze manje. Yes. Kuti imimi sekuru muchivhenekwe manje kuti mune chamunoona here wati hapana. Hamugoni handigoni kumutsanangurira changamire nekuda kuti kana muchitondera mashoko ake paanga achipa statement pane paataura kuti sekuru vakanditi dai wambouya nekuti inini ndinotombobatsirawo vamwe. Dzimwe nguva ipapo dai akauya taigona kugara pasi tochemawo kuna Mwari nokuti zvinobva kuna Mwari hazvisi zvekuromba. Zvinobva kuna Mwari pamwe dzimwe nguva ndopatingadai takapuwa answer not now. Aiwa, izwai. Alright, isai maoko sha. Isai maoko. Eh, ini chandikuda chete. Nekuti nyaya yenyu muri kuona kunge as if inyaya yakaoma but haina kumbooma. Nyaya yekuoma chaiyo chaiyo haina kuoma. Why ndikuti haina kuoma? Ndiri kuti haina kuoma pamusaka pekuti pane zvinhu zviviri zvambotaurwa ende chiri very critical itsvimbo. Iripo here tsvimbo? Tsvimbo hapana changamire. Tsvimbo ndipani kuenda ipapo? Tsvimbo yakaendepi? Tsvimbo yakapiswa changamire. Handingavazivi mupostori wakapisa haana kupisa zvakadii? Zvakanaka. Handiti zvikazi mupostori uyo wakafa here? Mupostori upi? Akapisa tsvimbo. Akapisa tsvimbo. Akafa. Ah, saka tochidhira nemapostori achipo. Yes. Nekuti vatungamiriri vake varipo vanoimiririra. Alright. Havana problem. Isusu kana muri kuziva mupostori akapisa, tichati mupostori apedze chii? Because inini kuona kwandaita nyaya iyi ndekuti vana sekuru muri kuti imimi panyaya yemuzukuru zvese zviri kuitika pamuzukuru hatina chatinoziva. Ava vazukuru vari kuti zviri kutaurwa apa zviri kunongedza chii? Imimi vana sekuru. Yeah, but maonero angu ndiri kufunga nyaya yanaMuparutsa and yekumashure iyo yakakwana naMuparutsa muri kuitondera wakauya nasekuru wavo panapa vachimunongedza. Zvinogona kuita kuti ana sekuru zvamuri kuita pamwe zviri kuvhiringidza vazukuru, but ini ndofunga kuti dare hombe muzukuru anodhira navari kumba kwavo. Ukaona vakura zvekuti iwe unofunga kuti ana sekuru ndo vakuroya vakakuchengeta. Aya, ndiri kuona zvakati siyani. Dare hombe rako iwewe here wakachengetwa mumusha umu, uri kuti here vana sekuru vakakurasirira wane zvawakaita? Ende kana vari vana sekuru, kana iri tsvimbo, bhodzi tsvimbo haisi yemurume iwoyo, itsvimbo yakanga iri yababa vake. What's your answer? Uri kuti chii? Plus chimwe chindakuda kubvunza kuna Rei chekuti Rei iwewe sekuru vataura kuti iwewe wakatoenda kumusha kwako Izvi saka ukagamuchirwa, baba wako akatouya akagashirwa mumusha. Akatogashirwa mumusha, akabvisa maintroductions, azi maintroductions aibva aenda. Aibva aenda. Maintroductions aya amounted to 437, and so ini to me, what does it mean? Akatora mhuri yake. It means kuti iwewe Rei nhasi uno wekumhuri kwako wauya naye panapa ndiani? Hapana. Sei? Ndinotenda kutsanangurira mambo. Ah, ah, mira Rei, tinoda kuti gadzise zvinhu because iwewe ka kana wakumusha kwako, handisi, it means kuti ukachiita chinhu chacho a personal thing, ndechako chete, hachibudi, because kumhuri kwako kwauri kune vamwe vanhu. Dzinza rako rese. Dzinza rako ririko. Ririko koko nemhepo dzeko. And whatever zvauda kuita izvi right now, make sure kuti mhuri yako iripo, izive kuti chii chiri kuitika, because kana pasina ka Tiri kuti chii manje? Tiri kutii? Because hamungatori zvinhu zvekwagotosa kana zvouya koti ndo zvakunetsa kumusha kwana sekuru, kana zvinhu zvana sekuru zvinonetsa kwagotosa. Uyo akuza akufamba senyoka, ishavi renyoka kwana sekuru rimboriko here shavi renyoka racho? Because pane element yekupumana. Saka kana paita element Rinongedza yekupumana, pana sekuru, hapana chinodii chinofamba. Ini ndoti chimbomirai nyaya yekupumana, chimbotarisai nyaya, mosorova chii? Nyaya. Nyaya mombosiya zvokuti uyu akanditi, uyu akazonditi, uyu akazonditi. Yes, Une right iwewe yekuti kana wanetseka unoenda kunana sekuru uchinokumbira rubatsiro, asi at the same time hauna right yekuti vanhu vaura kuti vakubatsire ndiwo uri kunopumha futi kuti ndimi uri kukonzeresa. Dai dzemuprofita confirm kuti ndimi waroyi. Uye dzako hama pasina. Dzako hama dzinofanira kunga dziripo because orit chikabuda izvizvi apa uri mudzimu wekumusha kwababa wako uda kuombererwa unoombererwa naye. Unoombererwa nani because kutaura kwaita mweya wako pawataura kuti mweya pauri kubuda pamusikana uchitaura handiti uri kutaura nezvekamba nezvechii netsvimbo nechii zvese handiti asi hausi kumbotaura nezvekufa kwemunhu. Saka toda kuti tizive kuti mweya uri pane mwana uyu ndewe ngozi here kana kuti isvikiro remusha. Ende kana isvikiro remusha rinobuda kumuzukuru sei? Dzinza reuku iwe munotongwa kumba kwenyu not uku. Eh, ini ndoda kubvunza ndati uyu pari kubudirwa ingozi here kana kuti isvikiro remusha? Kana kuti idhimoni. Madhimoni ari kuputika. Izvozvo changamire zvekubuda ndina nasekuru wangu handina pandamboti ndiri ndega zvoitika ndina nasekuru wangu zvakare pamani Izwa izwa rei tinobatsirana rei patinobatsirana nenzira chaiyo chaiyo. Andi saka ziva kuti mweya wangu uri kubuda apa chiika hatise zvatiri kuita. Yatiri kuita iyi ndiyo inoti ndiyo inonzi chii root cause analysis. Andi kuti chiri kukonzeresa chii ndiko tizoziva kuti tiri kuenda pane apa. Ndosaka tiri kuziva kuziva kuti chiri kubuda pane mwana uyu ingozi here? Handiti kana isiri ngozi saka chii mudzimu here wemusha? Handiti Wemusha wani? Kana uri mudzimu wemusha uri mudzimu wekupi manje? Uri kwagotosa here kana kuti wekwani? Akakona kuziva. Tikaziva izvo izvo takuziva kuti kana tikudhira nawo ka todaona gotosa. Because chinhu ndecha ndecha. Handiti haungaiti mudzimu wemusha unonobuda kune muzukuru usingabudi kumusha kwani kwawo hazviiti. Ende kana tikutora nenyaya yetsvimbo tiri kutii netsvimbo? Inokubata papi? Tiri kuti tsvimbo changa chiri patsvimbo chii? Chaakuti tsvimbo iyoyo nhasi yaita ya very topical kuti tsvimbo iyoyo ndiyo yakukonzeresa kuti vana vasaroorwe, ndiyo yakukonzeresa kuti vasikana vasagare zvakanaka, ndiyo yakukonzeresa kuti vana vasabare. Chii chachiri patsvimbo iyoyo yakapiswa iyi? Because ndikuona sei zvatikuzoda tikubatsira kuti kana tsvimbo iri yana sekuru handiti inofanira kunge rushupa awa kawa because ndiwo vanofanira kunge vari kuchengeta tsvimbo, ndiwo vanofanira kunge vari kuneswa kuti makapisirei tsvimbo yako. Kuti sei tsvimbo iri kunetsa iwewe iwe usina kuipisa? Wakapisa tsvimbo wari chii waripo. Zvakaitika patsvimbo iyi changa kutaurwa nemubatsiridzi isusu kuti ndizoti vana sekuru vangu hongu ndine dzinza rangu, asi pandakaendeswa kudzinza kwangu nana sekuru vakadzoka bheki vachibva vanoti hausiwo dzinza rekwagotosa uri wemusha medu. Mashoko aya muchabvunzwa hanzvadzi yangu inotsanangurawo zvandikudza ikati hausiwo kwagotosa uri wekwamuri. Aiwa. Saka kuzorwara kwese Vakakuchengeta. Ini it doesn't make sense kuti unotaura vana sekuru vakanditi uri wekwagotosa wobva wapedza wobva wati hausi hausi wekwagotosa uri wekwedu handizvo wai ndiri kudaro. Saka sei wakabvuma baba wako paakauya nematekenyandebvu nei nei zvese wakatambira wachida kutambira zvaani? Ndasati ndasvika zvangu asi baba vangu havanotomboya kunoroora ndakarora ndiri ndega. Dai kunzi baba vangu vakanga vasi kundiroora ndini here ndaizoona Besides ona iwe kuroora kwako iwewe nababa wako zvakafanana because chamakauya kubvisa mese iroora. Saka chinhu chatiri kukwesena isusu is not kuti auya neroora ndiyani. Tiri kukwesena kuti roora parakauya sei rakatambirwa. Zvakaitika ndezvekudai changamire pandakauya pandakauya vana sekuru vangu handa kutaura kuno ndiri musha mana sekuru vangu kudzinza kwangu inini ndichitodaro handitokuzivi nekuti pandakaendeswa ka 1 3 grade 2 vana sekuru vangu ndauya kuzoti ndavana sekuru vakanditi iwe kuti ugare zvakanaka ita so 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 vandaita zvese izvizvo pakuti ndisamaredzwa vana sekuru vangu ndakatoita zvekudzinza kwandakaenda kuendeswa kwekuya vandatora bamunini ndikati bamunini panapa ndarambidzwa kuti muuye chii uku hanzi asikuda munhu one wekwagotisa panapa iwe uri mumwe newekwamuri. Saka zvandada kuita ini ndakuti kuti shamwari vana sekuru vangu vari vairapa. Vandati izvo ndakuchita vana sekuru ka baba bamunini ka ndakutokushiridai munge muri shamwari yangu. Ndakatobvisa maredzwa angu inini bamunini vangu vari shamwari yangu inini. Zvekutozonzi bamunini vakazoziya. Baba bamunini wako nhasi uripi? Baba munini ava handina kutozovatsvaga nekuti ndakanzi havasi baba vako ah, ah. mashure vari kuHarare. Iwewe tsvaga munhu iyeye hmm. kana paine need yekuti paitwe DNA ka hmm. DNA yoitwa. Uri kugaripi uyu? Ndinogara kuChitungwiza. Ko ukati ndakuenda kumusha unoendepi? Ndoenda kwana sekuru vangu. Ko kwana baba wako? Ndopandataura vanhu ndikuzivi changamire. Ndakanzi Ko 437 mare marezwa here? 437 iroora yakazoroorwa hanzvadzi yangu iyi. Wadya futi mari yacho isona sekuru ndakanga ndisitoripo. Vakatotanga kudare kwaChangamire Jongwe vakati takapiwa 37 dollars Changamire Jongwe akaramba akati hakuna vanhu vanobva kubwera kune vanobvisa 37 dollars. Wazotanga kufona nemurume wahanzvadzi yangu vachimutaura zvichida mukanzwa kuhanzvadzi yangu Changamire. Mirai zvatakutsvaga tongotsvaga. Muri kuti nyepere. Pane chinhu chamusurunguridza. Nyaya ndiyani? Because pane nyaya yemarezwa. Handiti. Mirai. Marezwa akabviswa. Akaiondwa nasekuru. Kukauya nyaya yeroora yemusikana ikaiondwa nasekuru. Asi iwewe handiti wakanoratidzwa baba wako kunodzinza rako akanokuratidza kudzinza rako ndiyani? Sekuru wangu wa Nicholas ndiri grade 2. Ndiwo akamuratidza. Ndiwo akandiratidza kuti musha wadzoka futi. Ndiwo same wakudzoka futi kuti hausi weko. Chigara chigara iwo. Sekuru sekuru Nicholas mukai. Mwana ngeweku. Mwana ngeweku. Mwana ndewe kwaGotosa. KwaGotosa. Baba wake vanonzi Josephat Gotosa, mwana waNzai. Wakarambwa here kumba kwaGotosa? Mwana haana kurambwa kumba kwaGotosa. Sei muri kudya roora raGotosa? Tiri kudya roora raGotosa eh, roora raGotosa ndatadza kunyatso kubata ichangadii. Ndati sei muri kudya roora raGotosa? Right. Vana ndeve kwaGotosa. Vakakurira mumusha medu isu. Gotosa asina kana chaakambobvisa kana right. Vakakurira mumusha. Alright. Ndanditsanangura. Mirai baba. Chamunodya imimi marezwa. Hamudyi chii? Roora. Mandizwa. Mwana akabvisa here marezwa? Kana akabvisa marezwa sei maakudya roora rehanzvadzi yake? Kana kuti makambomupawo here chirango chemari Kana kudaidzwa kuti mwana kuno. Havana. Havana kudaidzwa. Sei musina kumudaidza? Because kana akabvisa marezwa ka iye ake nehanzvadzi yake handiti. Matomurumura. It means kuti atorumurwa ndiye atoo baba Gotosa. Pachiwanhu ndiye atoo baba. Ndiye baba weuyu. Ndiye baba weuyu. Handiti. Saka aifanira kuroodza mwana musikana uyu ndeuyu. Ende anga asingafaniri kuroodzwa kumba kwenyu ba. Airoodzwa kuChitungwiza kumba kwake. Sei makaroodza kumba kwenyu? Ipapo ndo pakakanganiswa changamire. Ndosaka manzwa changamire sari chero vachiti takatotongwa. Hamusi kubatsira vanhu. Hamuna kukanganisa. Makaita zvinhu muchiziva. Hongu changamire. Maiziva zve. Hongu changamire. Saka muri kuzvigadzirisa sei? Takanzi timudzorere mari yake nemazuva in 2 weeks time. Makadzidzorera? Hatisati date racho harisati rasvika. Harisati radzosa, harisati rasvika. Munoda kudzorera mari kuna ani? Kuna Raymond. Imari ipi yamunoda kuenda kuna Raymond? 437. Yechii? Yakabviswa nemurume wehanzvadzi yake. Baba wake achiri mupenyu. Akakuti mudzose mari ndiyani? Ndichangamire Saruchere. Ndiye akati mudzose chii? Mari yamakadya nekuti hamusi maifanira kuidya. Then after that, because munoda zvetoita ka, tinogadzirisa nyaya. Chokwadi. Hatitoda kucreate Chiwani. Tinogadzirisa chiwani. Handiti. Imi musatore mafi ekuti tazi tidzose chii? Roora. Tinoda kuti zvinhu zviite clear kuti tione kuti dambudziko chaicho chero riri chii? Riri papi. Kuti kana roora radzoswawo, handiti? Tochifamba nenyaya yacho takuona kuti takuenda pa stage number chii? 2. Kuti dambudziko riite sei? Ripere. Kusvikira dambudziko raita sei? Rapera. Hazvichinji kuti muri sekuru nechii? Nemuzukuru. Izvo hazvichinji. Handizvo. But chimbo pamwe pacho ka munhu kana ukaenda under a lot of pressure unoita zvimwe zvinhu mamuvhu mamwe. Ari wrong, usingatozivi kuti kuita zvinhu zviri chii, zviri wrong. Saka you should learn to accept that kuti munhu kana ari papressure zvinoitika. And considering kuti uyu mufana uyu, shamwari yake kana munhu uyu anoti muupenyu hwake ndi hama yake, ihanzvadzi yake chete, haana umwe. Imimi ndimi kwaari, ndimi wana baba wacho, wana mbuya, wana sekuru, zvese, because ndokwakakurira, handizvo? Asi in as much as akakurira kwenyu, imi mukamurakidza kwake, nyaya yahapo yekuti your duty now sana sekuru to unite wana ava nedzinza rani ravo chairo chairo, because zvimwe zvinhu zviri kunetsa yavo ndezvedzinza. Ende amwiti nemwana asiri wenyu kun'anga, haasi mwana wenyu wekubara ba. Asi pamusoro yeshumba pane pandisinyatsokunzwisisa bainini pekuti uyu Rei wakaendeswa kwababa vake kwaGotoza, handizvo? And then iye uri kuti vakazodzoka, wakadzotswa ndiani? Wakadzotswa newe kwaGotoza here? Hanzi nasekuru ava. Unotorwa zvikanzi Asi kudzinza rekwenyu iwe wakarambuka here? Even kana nawo kungodzoka kumusha kwenyu iwe kwawakarambidzwa kwacho, vari kukuramba here? Kudzinza kwangu havana kundiramba. Saka chiri kunetsa chii? Dambudziko raitika, changamire, ndeyekuti kurwara kwandaanako nematambudziko andinawo. Unotaurira kudzinza rekwako iwewe Ndiri kunzi kuti ndibatsirewo hama dzangu, ndibatsirei, because wane dzinza rei? Zvazvinoita, changamire, handitoziva baba baba wako ndimai. Kana vakuti havasi mai baba wako, pane paungadii, changamire? Tongodzoka zvekuna mai vavo, ndoti zvakuti ndimi ako havasi baba wangu. Iwe mai vako vakafa rini? Mai vangu vakafa 2000. 2000? Hongu, changamire, 2003. 2003. Saka by then anga asati akuudza kuti baba wako ndiani? Ah, wakandiudza kuti baba wangu ndiri grade 2 2000, ndikakangana hangu, asi Asi ndoda, I'm more concerned about zvavakakuudza. Akakuudza kuti baba wako ndiani? Vakanditaura kuti iwe baba wako uri mwana wemusha munomu, tisi baba wako ndini mai wako. Dambudziko rese raunenge wawana ndivana sekuru avo. Dambudziko rese rawawana unoona inini, ndozvavakataura. Mai. Saka mai ndiwe kwaGotoza? Ndo zvavari kutaura sekuru avo. Ko you share the same father nemusikana? Yana wababa wake. Zvatakaudzwa, ndozvatakaudzwa kuti baba wako ndo Aiwa, baba. Sekuru, chimwe imwe chimusunga, titaurei chokwadi, varume. Wakanomutorerei munhu? Pamusoro, changamire. Chimutaurai chokwadi, wanawo wanawo ndiwepa? Vana ava vakaberekwa nehanzvadzi yedu, ndonzi Linus Muuri. Vana ava vakaberekwa nehanzvadzi yedu first born, akaroorwa kwaRusape nemurume ainzi Josephat Gotosa, ndobva vaenda pachipari. Saka vari pachipari vakabereka mukomana uyu. Vabereka mukomana uyu Rei, ndokubereka uyu. Vabereka uyu vainaye pamusana achimwa ari mudiki. Imwe hanzvadzi yedu inovateera yakapfuura neko, ndokuona kutambura kwaaiita, ndobva angomuti, zvakanaka kuti tiende kumba." Akauya akati, "Ah, baba, kana mandirova mandirova zvenyu, zvandaona mwana wenyu zvaari uko ndozvaita kuti ndimutore ndiuye naye papi pano." Baba vachitarisawo mwana wavo nemhuri yanga ainayo zvishuwa. Vakati, "A, zvakanaka, mhuri yangu ngaigare. Kana Gotosa achida mukadzi wake achaita sei, achauya." Tingamboona munhu kwaGotosa. Hanzvadzi yedu yagara pamba, yakafunga kuenda kubasa, ndobva yarambidzwa nana baba, ndobva yaita kubva pamba ichitiza ichisiya vanhu. Baba ndobva vati kune kuna mukoma, "Ah, kana mai vacho vatiza pano, vana havana munhu anovariritira, takura vana unovadzotsera kwababa vavo." Vana vakatakurwa zvedu, ndobva vaendeswa, bva vanosiyiwa kwaGotosa. Vanosiyiwa vana kwaGotosa. 99 pakafa mbuya mai vababa, mai vevana vakauya, ndobva vanzwa kuti vana vavo vaendeswa kwaGotosa, ndobva vakumbira kuti, "Ndikukumbira kuti vana vavo ndivaone vachiona kuparadzikwa mbuya." Akatumwa ndini, mukoma wanga wasipo. Ndikatumwa, ndikaenda, ndikanotora vana, ndikauya navo. Vana vauyazve vachitariswawo mugariro wanga wakaita vanhu pamba, vakawirirana kuti a, vana it's better kuti vagare ava, hazvichaiti kuti vana vadzokere. Mai vakomana vakadzokera futi kubasa, vana ndobva vasara pamba. Ndomasarira vakaita pamba kusvika mai vavo vazoroorwa kumwe kwavakaroorwawo, ndobva vazoshaika vari ikoko. Vana ndobva vangokurawo vari chi vari pamba. Vakura, mukomana aendawo kunotsvagawo basa, akatanga kuuya ndichigara naye kuHarare kusvika azoshandawo akugara ega. Taitoita tsika nditsikewo, tichibatsirana mumatambudziko mune zvese nemukomana. Ndobva auya achiti, "Asekuru, Eh, ndandikufunga kuti ndinobvisa chirebvu but zvakanaka mai vanga vachiripo baba vanga vafa. Eh, mukomana akaita urongwa hwake hwechiredzwa ndobva auya nababa vake baba munin'ina wababa wake ndobva akauya nawo. Eh, vauya nawo ndobva zvirango izvozvo zvapera. Iyo havana kutibudira pachena akazotiudza mumashure kuti aiwa baba vati ndatya kuti mukoma wangu haana kana chaakambobvisa pano kuti ini nditi ndiri baba ndatya kuti ndizvitaure kuti ndiri baba panapa ndini baba vako. Vakauya vakawanda asingatauri kuti ndiri baba achiti ndatya kuti ndizvitaure nekuti handiri baba mukoma wangu haana kumboroora ndotonyara ndikazvitaura. Purogiramu iya yapera eh, purogiramu iyoyo yapera pakatera purogiramu yekuroorwa kwemusikana. Purogiramu yekuroorwa kwemusikana uyu yaita yapfuura ndopakatera purogiramu yekuti mukomana akati ah, ndinogona kuwana dzinza rangu kuda kuenda. Pane here chimwe chinhu chamakafunga vana sekuru kuti inini ndiende ndakachena kudzinza rangu? But ah, nyaya iripo ndeyekuti baba vako mumusha muno havana kumbobvira vabatsira kuzikanwa. Saka yose muzukuru isusu sana baba kusaidi kwedu kaita mombe yana baba zvakanaka, asi kusaidi kwana mai hatitongeri mai nekuti mai varipo wakati vanoda zvavo zvese hatikwanisi kuvatongera. Saka kusaidi kwamai vakataurawo nyaya yemombe yavo yechi mombe yavo youmai hapana zvimwe zvakataura. Purogiramu iyoyo yapera mai wako akauya nedzimwe hanzvadzi dzake gone mumba mababa wake akanouya nayo auya nayo akati tauya nematayo tiyauakira guva rambuya. Akangotifuta tikati hapana zvakaipa mukuru kuti akutofonera vana sekuru zvavatoita kuti zvakati zvakanaka kanyama dzake. Zveshuwa purogiramu yakafamba tikavakira makuva akadii akapera. Mukomana ndobva angosimuka ndobva aenda. Saka kubva nguva idzodzo paaita sekuziva hama dzake kwana sekuru haana kuda kuzonyanya kuuya kutambirako tata akuita zvekumuona apo neapo akutambira kuhama dzake nehama dzacho tata akuasosiyeta zvekuti musi wafa umwe mukoma wake mwana wababa wake kunhamu kwacho ndakatoendawo taitovawo kunhamu kwacho tata akutopotawo tichifambirana. Saka zvadaro manje inini ndine mwana wangu eh, akaberekwa ndobva azonge asisaone apa 2 years so one vakaoparate rechi2 varazoparetwa anga asisaoni maziso ese aita kenza yemaziso ndo pakatanga kurwara uyu akarwara ari kwanga akaroorwa kuhowera arwara ari ikoko kwakaenda imwe hanzvadzi yedu yandinoteerana nayo eh, ndo yakazonomutora ko chii chanetsa zvangaa dziri kunzi mumusha manga akaroorwa pane zvanetsa imomo saka atonzi nemweya ngaatobva nekukasika nezvinhu zvake zvese zviripo hapana chinofanira kunge chichiuya kana chaanofanira kuzobata. Saka muzukuru auya achirwara eh, vana mukoma vakauya nana tete ini ndandiri kumusha ndobva ndazouya ndobva tazomusangana kuepwet ndanzi mimi hanzi uyai nemwana kankunamatirwa mwana pane munhu akunamatira mwana achinamatirawo tiri ikoko ndo pakabuda mhepo because iyo iye anoprofita anoita zvekuhaka muprofita. Saka ahaka ndo paitaura apa mwana wangu kuti mwana ari kurwara mwana akaroiwa nani nemukoma zvaibuda pane kuti saka ini ndazvinzwa ndikati ah, zvaita zvinhu zvakubira pamunhu weukama plus ndezvekuhaka zvekuti andakazvitora serious ndaigona kurwisana nemukoma ndo pandakazvinzwira ipapo. Right. Zvadaro ndakazoti muzukuru vandaunganidza vanhu kumba kwandogara kuti huyai tinzwe mwana wangu zvaari kurwarawo kudai uyu anga atorai. Timboti semhuri timbofamba toona kuti toita sei semhuri iwe ndiwe muzukuru mukuru ndiwe unokwanisa kuyananisa mhuri. Saka musi iwoyo muzukuru wangu akati haa sekuru eh, ane manyoka ndiye anorara kudhoo. Saka imimi onai yekuita sei yekutanga. Saka kubva ipapo ukama nemuzukuru wangu hwakanga hwakuita husisiri kunyatsobatika zvakanaka-naka kubva ipapo. Ndakazongoona akutouya ane vanhu vatinoita mukoma achiti ah, ndauya ndine problem yandinayo ndikuda kuti mutibatsire. Problem ndeyei? Zvanzi inini ndiri kufamba kwatiri kufamba tiri kubata mukoma wenyu. Ndizvo zvakaita kuti tizofonera mukoma uye kumusha. Zvekuti dai kwakunzwa kunzi ikoko taisamboita hedu makosi taingoti amuzukuru ngatibufambai tidai tidai but takatadza kudaro nekuda kwekuti vane munhu wanga wanongedzera kuti mukoma wenyu ari kunzi akaenda kuMozambique akanoromba mvura nhema yaakanoromba kuMozambique saka ndo iri kutikanganisa. Ndikati ah mukoma nyaya iri kuna yakura haichakwanisi kuti inini ndisimudze chitokwirai bhazi muno. Ndo mawiro akazoita mukoma tichizosvika pakunofamba eh, kwaanga achitsanangura kuya kuya asi kutaura kuno chitupa chake chiri kudaidzira gotosa asi kuziva kuti gotosa wacho ndiani ari kumba kwangu handikuzivi chitupa chake chiri kudaidzira gotosa kumba kwavo akatombondidaidza iye musha wasekuru wavo ane nhaka yakatopuhwa pasekuru wake pake pekutovaka akatombonditi sekuru hande munondivakira nekuti ndomboita zvekuvaka inini ndikazomurambira hangu kunovaka atori nenhaka pake paakatovakirwa Mvura nhema yainetsvimbo. Tsvimbo ukati mvura nhema ndoinonzi tsvimbo. Ah, yetsvimbo yetsvimbo yakanga yakazvimirira yega because yetsvimbo yainzi tsvimbo dzababa venyu muprofita akaita dzekupisa hadzipiswe dzinoda unotonodzwa mumvura ndomatsanangurwa azvakaitwa dzinoda unotonodzwa mumvura hadzipiswe kuti uyatanga ubudirwa munoita sei Anongoda vabatsiridzi chete ishe wangu, anotanga kutaura zvese. Kubatsira rikuru. Tinototenda kana vatoripo vatotibatsira. Kule. Munhu ngaabudirwe Panyaya yekuMozambique yavari kutaura, panyaya yekuMozambique yavari kutaura tatobva kumubatsiridzi. Ah, ah. Izvo hazvichadiwa zvese zvekuda mamuri kutokonyana tokonyana. Mona mune nyaya dzinge dzakati wandei dziri hidden dzisiri kubuda pa. Mune nyaya dzakawanda dzisiri kubuda pa. Eh, mune nyaya dzakawanda dzisiri kubuda pa. Mwana sekuru akapuwa munda kumusha kwake akapuwa munda saka wane misha miiri uri munhu wani Wakatombogara kumusha kwako ukatanga kudadira wana sekuru. Eh? uri wakapuwa kamunda iwo Akakutoresa chitupa there. Pamusoro yechangamire. Panyaya yechitupa ndakatora mainini vangu hanzvadzi yana sekuru ndikati zvandaendeswa inini kunzi musha kuti ndokumama chigare manditosa chitupa pakuzotorawo mapasipoti nechii zvekubasa zvaive zvega kundizochinja chinja zvozondizopesa nayo chance yana sekuru vangu vaya vaya bvataenda bvatanotora mukuva munenge waitaurwa vaya bvatanotora chitupa wandadzoka mainini vangu ivava vakapinzwa bhizi nasekuru vangu ava ndopakabuda mashoko ekuti takakudzai muri wekwagotosa ndiani ndii muri vane musha kwamuri nini hanzvadzi yangu ipapo inondipupurira iyi kubva ipapo ndakatohwanisa kuti wekwagotosa pachitupa nditozochii Hauna kupindura. Ndati akakutoresa chitupa wakagotosa ndiani? Vana mai. Ndiyo kwagotosa. Eh, vana vagotosa vana Bamunini mai. wako ndiye akakutoresa chitupa. Mai anomirira mother's name. Baba anomirira father's name. Ndo zita rako handiti? Saka gotosa akakutoresa chitupa ari kwanditi? Saka uno kwagotosa. Bamunini ndiye akakutoresa. Panambotora paya kuti mai ndivo vanoziva baba kana vakuti havasi baba wako. Aiwa une mhosva dzako. Right, eh, panze hapana da. Ndiani ari kupanze apa? Ani? Pane munhu anoda kuti mumirire ka auye then ndozokudaidza ndoda kuti musikana uyo abude ndoda kuti abude ndoda kumbotaura naye abuda munhu abuda because I want to know kuti ari kumbotaura paari musikana uyo ndiyani. Uyu munhu anofanira kuti akabudirwa obva arohwa. Because Kwete kungotaura kana zvisina munhu basa. musikana uyo ari kubudirwa pane ari kubudirwa paari saka ndiye wandikuda kuti nditaure naye iyeye kuti ari kumbozombotaura nezvetsvimbo ari paari ndiyani Ari kudei? Eh, ari kuzombotaura twese tumutaura twese twekuti chii chii achibuda pamusikana uyu ambori ani munhu iyeye ndiye ndikuda ndiye ndoda kutaura naye munhu iyeye ndiye achatotaura chokwadi izvo izvo zvamuita izvo izvo zvokunyeperana nyeperana kunyeperana nyeperana kwamuita because problem yamuita muri kuenda nhasi muende nhasi mese moenda kune muprofita one uyu asi mapedza ipapo uyu uri kuenda kune five maprofita ake uyu uri kuenda kune ake five maprofita ake Wachienda kumvura nhema. yes zvaari kunzwa uko uyu ane zvake uyu ane zvake mazouya panapa makuda kukonzentreta nezvemunhu one ava maenda meso ko vamwe five vamuri kuenda mega warumbotii because inini maiwari sekuru munoziva sekuru maiwari ndeyekuti kana uyu musikana uyu paine munhu ari kutaura maari ndiye ndoda kuziva kuti ari kumbotaura maari ndiyani ari kuzobva asvika pekutaura nenyaya yetsvimbo yemumusha ndiyani ndizvo ndopane mubvunzo wangu munotsvaka here bambo ndopane mubvunzo wangu wekuti kana uyo ari kubudirwa achitaura ndinoziva kuti ari kutaura apa ndiyani. Plus mwana wechikwambo haendi kumba kwababa wake. Kana muri kurambidza vazukuru kuenda kumudzinza rawo ka. Munofanira kutitsanangurira. Imi muri zuva rine chikwambo chamama kawakira imi. Kana mukadzi anga akaroora akanzi ndewengozi. Eh. Kuti chikwambo. Pane Then they must not go. Pane kaimba karutawo, pane kaimba kakakawakwa. Eh, kakarikei. Kamba kendekei. Because kana kaimba karipoka, it means ndeke chikwambo. Murume wese anoita zvese zvaanoita nemukadzi mugariri. Murume mugariri. Wana iwowo hauna kwaunoenda wana wemuchi wemumusha. Ende ndozvamuri kutaura. Ende imimi ndozvamuri kuramba muri pachena kuti wafanaka hamuna kwamunoenda papo ruyengozi. Ndosaka ndoda kuti tizive kuti ari kubuda apa pacho apa ndiani. Ah, upinduri mweya uchatitaurira. Mweya uchatitaurira imimi wenyu maramba nawo. Vanotovhetwa mudhara uchatombovhetwa uku. Ndozvatikuda izvezvi. Because andingamona zvinoita kuti tikataura chokwadi izvo zvinoita sei? Zvinopera. Hatiwaste time. Kana imi muri kuziva kuti musha menyu mune kitchen iripo yakangowakwa yaigarwa natete kana kuti yanga isingagari munhu. Hanzi pachiwanhu zvinotoreva something izvo kuti kitchen iri apa haigari munhu kana kuti inogara tete. Intro nepakuti means mumusha menyu mune ngozi irimo yamaa muchichengetera ine vana because zvinoita ngozi. Ngozi ukarara nemukadzi wengozi akaita mwana, mwana haasi wako, ndewengozi. Mukarodza mukadzi wengozi mapedza nguva yenyu, vana vanobarwa ikoko ndewengozi. Mukona saka dambudziko renyu rinokwanisa kunga riri pekuti mimi makaenda kugadzira gashira chii mari mari yemwana uyu yekuroorwa kwemwana uyu, asi muchiziva kuti mwana uyu mai vakanga ari mai wechii tete wengozi musi asingaroori mazvikiretera chii imi mutaurai chokwadi chamunoziva ndo chokwadi chibude pai pachena ngo ndambozwa pakati wakaimba kataura wakaimba apa Vakagara pasi pane vakambogariswa pasi Eh, pane kaimba chichichichi wati asi ndazongozwa kwabva katsikirirwa tsikirirwa kaka waka utoripo kaiwakirwa ani Ngamene kamba kakavakwa paine n'anga yainzi yainzi Nyatoyo kumhiri kwaNyamombe katiri kucheka ikweyo. Yakasvika ikatora sekuru vakaisa rupasa mumba yatora sekuru wangu waLinus vatora nehanzvadzi yavo inonzi Ruta vawagadzikwa parupasa pakazoitwa zvechivanhu ipapo ini handizozivi ndani chiri Sekuru Linus mirako sekuru Linus makagariswa pabonde imimi makagarirei kwaizii Inini mumba imomo handina kutombokamba kakavakwa zveshuwa. Ehe, kakachizindekei Isusu tatichiri vadiki. Ah, kaizindekei Inini kamba handinyatsoziva kuti kainzekei but zvekupindamo inini handina kutombopindamo. Koma Rodha uyu Rodha akatori mudiki futi kwandiri, atori mudiki inenge akada kuita zera nebudu. Eh, Rodha akazigara Handina kumboona zvinhu zvakadaro. Aiwa zvichabuda don't worry ramba henyu asi chekutanga imba taanayo Saka yakawanda. Tinoziva kuti imba yakawanda. Right. Saka ichiita ese chimbosumukai imomo mirai munhu waduda akasvika ka then topinda ipapo tobva taikontinya.